Nelson Chamisa change champion gift Ostallos Siziba ari kumiramira. Ndotoona kuti even in the absence of his president Nelson Chamisa, Ostallos Siziba leader the movement, leader the blue movement, omobiliza vanhu. Saka pina mashoko the recent update yakaita yekubhindura noti subscribe like utina on the bell icon. Noti chipinda pama post kana panhau dzabuda muzimu anyora vachiti Ostallos Siziba leads the citizen mobilization. Anoyanyora ichiti in Bindura, National Central, with students on an ideological orientation program. We share our understanding of the national question as defined by the alternative think tank as the fight for accountability and equity. Students play and will play a role in the CHAMISA journey and governance agenda. It will be not possible if we don't prepare and ground ourselves ideologically. We have to shape the national vision, the governance agenda, and the Zimbabwe we want. Students are vital cog of that agenda. Onwards as always in the name of the people. Sanoda tukuona kuti nyangwe nemfananidzo yamuri kuona iyo gift Ostallos Siziba achiengage ma students because he understands and believes kuti ma students ndo anoteka a bigger role, noti ndo vari kukura, ndo vacho vakadzidza, ndo vane knowledge, ari kuvagruma, ari kuvadzidzisa kuti kunyange zvavo vaizopinda in the political field, kunyange zvavo vari kuma institutions avo vanenge vanyatsoziva kuti vari kutangira papi. Saka Nelson Chamisa anotuma kana kuti influencer Ostallos Siziba kuti leader this movement. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro initiative yavo yekupinda kuma students. Tikuona vari kubhindura. Pinda comment section medu mumbotudza mafungiro enyu. Musakana subscribe, like, turn on the bell icon.